Mhuri yeZimbabwe makadini kumatimana kwayo nyika. Vamwe ndo vari muno muZimbabwe, vamwe vari kumhiri handitika nekuda kwemabasa uyewo nekuda kwezvakasiyana siyana. Asi tinokukwazisai mose muzuva ranhasi muzita raJesu Kristu. Amen. Kusanganazve kwatiri kuita zuva ranhasi pano paUtindi TV. Zita rangu ndinoitwa Elder David Kanjanda, muimbi wenyu wedzimbo dzechitendero. Right, ndadzoka nhasi ndine ma-updates enyaya dzakawanda andichabata panapa. Asi tichatanga nenyaya yamukoma Cardwell Chiteka. Vazhinji munoziva kuti takagumira yava paepisode kana kuti papart number 12. Ndo peyanga yava mufundisi nemukadzi wemunhu mulodge part 12. So tanyora kuti part 13 kuitira kuti tingoziva kuti nyaya ndeipi yatava nayo. So nhasi ndine ma-updates enyaya. Right, last time takabva pano tichitaura pamusoro pekuti mukoma Cardwell Chiteka vari kuti izvo vari kutsvagwa kuda kuurayiwa. Tikaisa audio yavo vachizvitaurira vega. Ndoda kuti upabatisise ipapapo unyatsonzwisisa kuti haisi nyaya yakabva kuUtindi TV. Inyaya yakabva kuna mukoma Cardwell Chiteka mbune. Handitika kune vane macontacts avo ndinotenda kuti makaita muchivafonera vachiwedzera kujekesa vachikuudzai kuti sei vakauya kuzotaura izvozvo ende vakatokumbirisa kuti tibudisireiwo nyaya iyi paTV. So nhasi ndaona zvakanaka kuti ndisangonyarara kuti isu takabva kubudisa nyaya inotyisa zvakadai tobva tangoti ndaona kuti hazviiti, ndosaka tadzoka nhasi panapa tikati aiwa regai tidzoke kuvanhu tivaudze kuti kubva patakabudisa nyaya iya chii chakazoitika kubva ipapo. Ndinoziva kuti vakawanda vanoda kunzwisisa kuti saka zvakazofamba sei, vakazoripota kumapurisa here, uye mapurisa akazoti kudini since munhu akataura kuti ari kutsvagwa. Vamwewo mucomment section ndo vaiti ngaaende kwachifi Mutasa adzoke andotaura kuti ava kutsvagwa. Vamwewo ndo vaingodaro vachingotaurawo kuti nyaya yakashayishwa vachidzoka kumashure. So ini ndauya kuzokuudzai kuti kubva musi uya watabudisa nyaya iyi ndine macalls andakareceiva, but handisi kuda kukuudzai kuti akabva kuna ani, nokuti ndiri kuona kuti zvine zvazviri kukanganisa mumhuri yamukoma Cardwell Chiteka. Pane zvandakasenza ndikaona kuti izvi zvinokanganisa zvakati, izvi zvinokanganisa zvakati. Tichingopedza nyaya iyaya ndakafonerwa nevanhu vanogona kusvika 5 vakasiyana siyana, but vanhu ivavo regai ndingoti vaibva side, ndichingoti vaibva side rekuna mai ava. Mudzimai wakaparadzana naCardwell uyu. Right, handichatauri mazita, mundiregererewo ipapapo, ndine zvandiri kuzviitira. So vafona vanhu ava, nyaya hombe yaivapo ndeyekuti uyu munhu uyu ari kutaura kuti ari kutsvagwa, ari kukunyeperai kuti ari kutsvagwa kuurayiwa. Chatinoziva ndechekuti ari kutsvagwa nemapurisa nemhaka yekuti haana kubhadhara maintenance. Saka ari kutsvagwa nemapurisa kuitira kuti aone kuti angabhadhara here. Sezvatinoziva kuti munhu kana wapa maintenance ukarega kubhadhara mapurisa anokutsvaga. Saka
vakataura izvozvo kwandiri. Vamwevo ndo vakanga vachiti pakapinda mufundisi muloji namai Chiteka ava, Cardwell akatadzawo here kutora mavidheos kuitira umbovo, kuitira mangwana, nekuti inyaya yafamba chaizvo, vazhinji vachingopenda mudzimai uyu pamwe chete namufundisi, vachivati vakashata, vakazoita upombwe, ipo pasina chinonyatsokubatika chakati mbi, chakati ndingwa, chaifanonga chakaitika kunze kwekungonzi munhu akaoneka uye akazobuda nepawindo. So inini zvandakaita mushure mekunga ndareceiva nyaya dzakaita sedzidzisi, ndakanoita tsvagurudzo. Ndiri kupindura pane yekutanga iyi. Ndoda kuti mubatisise ipapa paita nyaya mbiri. Nyaya mbiri dzabva kusaidhi kwandataura uko. Yekutanga ndiyo yekuti ari kunyepa kuti ari kutsvagwa kuzouraiwa, asi ari kutsvagwa nemapurisa nekuti ana kubhadhara maintenance. So ini pandakanzwa izvozvo ndakasara ndava pakati, ndakutanga kufunga kuti kuti ichokwadi, kuti manyepo, chokwadi ndechipi? Ari kutsvagwa kuda kuuraiwa zveshuwa here? Ari kutsvagwa nemapurisa nenyaya yemaintenance zveshuwa here? Saka chokwadi tochiwana papi? Ndikadzoka kuna Cardwell, ari kutaura kuti elder, ndine evidence, anoda kundifonera ngaandifonere izvezvi, nyangwani, ndimupe humpo hwakazara hwekuti ndiri kutsvagwa kuzopondwa. Ndobvunzazve kuhama idzi dzandati handichakuudzii kuti ndiani chaiye, but vanhu vacho i5. Ndobvunzazve kuhama idzi, vanotaura kuti nyaya iripo ndeyekuti uyu haana kubhadhara maintenance. Umwe akatombonditi, imimi elder munomira panyaya dzekunga vana vasiri kuchengetwa. Imimi hamusi kuchengeta here venyu vana? Vana venyu handi vari kudzidza? Zvinoko iye zvaanongoita achingobuda ipopo pautindi TV achingochema, achingokomplaina, achingotaura kuti hey, ndazozwa, iye asingazivi kuti vana vadyei uye vana vari kudzidza here. Zvakandisvika izvozvo ndikati no, zvichida pamwe murume uyu zveshuwa haasi kudawo kubhadhara maintenance. Ndikadzoka kwaari ndikati, shamwari, ko chiko chiri kunetsa iwo? Hausi kubhadharira vana maintenance kaiwo? Ndakadzoka ndakasimba chaizvo kwaari. Ndikati, shamwari, tiudze tizwe. Saka iye ndobva ati kwandiri, ndakapiwa account number yanga yakashaishwa ne1. Saka pamanumbers pepe pane yanga yakashaishwa 1. Saka zvakakonzera kuti mari isapinda, ibounce. So ini ndakangomirira kuti vakagadzirisa ipapo, then ini ndoita sei? Ndoapa mari, ndotoisa mari muaccount. Ndodzoka kune hama idzi. Saka pandandakanyarara ipapa ndaiva nditori busy. Ndodzokazve kune hama idzi ndobvunza kuti ko iye ari kutaura izvi nezvi. Hama dziya dzondiudza kuti no, isusu takatozomupa mistake yakaitika pakuti account number yakanga yakashaishwa, but takazogadzirisa mistake iyoyo tikamupa dzakanaka. Ndadzoka kwaari ndikati, iwewo uri kundinyepera iwo, shamwari muchinda iwo. Vanhu vari kutaura kuti vakazogadzirisa problem yauri kutaura. Saka wamirira papi? Ndikanzi, elder, inini mari ndinayo
yekuti ndindobhadhara that maintenance. For your own information, mari yaidya vana ava yakatowanda mazwa pandai vachengetedza, pandai ndinavo namai yavo. Saka handingambotadzi kubhadhara iyi nhasi yemaintenance, indai mbovachengeta vachitodya mari dzakawanda. Saka ndikati saka dambudziko riri papi? Zvikanzi pane dambudziko ndepekuti ine handidi kupiwa account number zvekupiwa unzi OE. Ndinoda kuita zvekupiwa zvichifamba nekumaloya nekumutemo. Right, zvikadaro aiwa ndinoisa chinyi mari. Kubva ipapo ndakazama kuda kuti ndichifonera hama dziya manje. Wandainyanya kuda wacho ndakaona kuti ndakatoblokwa. Foni yangu haisi kuita kuti tigadzirise ipapapo tiri pamwe chete tichibatsirana. Shungu dzangu dzadzi dzekuti tibatsirane. Kana vanhu vachinetsana vanetsane, but vana vakachengetedzeka, vana vachidya uye vachienda kuchikoro, nekuti ikodzero yavo vana. Hazvina basa kuti imi manetsana uye mashupana kusvika papi. Vana vanoda kudya uye vana vanoda kudzidza. Saka unfortunately ndakazoona kuti dzimwe nhamba dzacho dzakatondibloka idzi. Saka ndandisina option. Chandakazongoita kuramba ndakaisa pressure kuna Cardwell kuti shamwari, try your best, zama nepese paunogona napo kuitira kuti usende mari uko, mari iende. Saka akazondifonera achiti elder, mari yandatosenda. Ndikati wagona zveshamwari, usikuona kuti wagona here? Ndikatomuuchirira maoko ndikati apa wagona apa, endesa mari, vana vako avo. DNA yakapruva kuti vana ndevako ivavo. Saka endesa mari. Saka akaendesa mari. So mushure mekunge aendesa mari, pandaida kufona chaipi kundiconfirm, ndakangozoona ngoma ndiyo nhamba dzangu hadzisi kupinda ikoko. Ndikati alright, chirege tisiye since mari uyo ari kuti yakaenda, but ndaida kunyatsokonfirma ndega ndinzwe kuti kubva paya patambotaura paya tichiti kuti nekuti ndakatonga ndasiya ndati ndichazokufonerai. Ndakanga ndichida kunyatsokuchikonfirma kuti patakasiya tadai tataura izvi neizvi ABCD, mari yakazoenda here, yakazouya here, yakasendwa here mari. So ndandisina wekuchabvunza manje. Saka vamwe vacho munongoona, vamwe vacho havaiti, pane vanoita nevasingaiti. Saka ndakabva yakazongofa yakaloda kusaidi ikokoko. Touya panhau imwe yakarezwa ikoko yekuti sei asina chinobatika chinoratidza kuti akabata munhu. Nokuti uyu muchinda uyu akabva palodge aine mudzimai wake, but chikomba chacho waari kuaccuse uyu anga asina kumubata. Pakangozotaurwa kunzi akabuda nepawindo. Right, nyaya iyoyo iri kunetsa, that engo iyoyo iri kukonzeresa miromo yakawanda yekuti vacho vari kuaccuswa vari kutaura kuti tiri kunyeperwa. Ukadzoka kwaari Cardwell uchitaurawo kuti vari kutaura kuti tiri kunyeperwa nekuti hauna pawakatora kana kuti munhu iyeye wauri kuti akarara nemudzimai wako chinobatika chinoti chakati mbi hauna. Ukadzoka kwaari unoita sewaidira petro pamoto, anobva anzwa dzimwe hasha dzekuti handipengika ini, ndingangobuda ndichizadza nyika yese ndichitaura izvozvo zvakadaro. Ndiri kuziva zvandiri kutaura kuti zvakatodini, zvakatoitika. Uye anowedzera kutaura achiti ndine mavideos andakatora nemafotos andakatora. Ndobva andiratidza mamwe, handichagoni kutsanangura hangu kuti ane udzamu hwakadii hwekuti angashandiswa sehumbo here kana kuti kwete. Ainawo. Ndikati no. Saka
zvakazoitika pandezvekuti mucomment section imomo ndo mandakatanga kusangana nemubvunzo iwoyo. Ndofunga vamwe makauona tikuita kuti zvijeke. Ndo mandakatanga kusangana nemubvunzo iwoyo wekuti munhu wacho akatonyora achiti Elder iwowo wakapusa too much. Takakubvunza kuti kosei Cardwell asina kumbotora kavidhio palodge kanoratidza kuti akabata munhu. Saka ipapapo pega ipapapo pane nyaya. Ndo patinoona kuti ndo panokonzera vanhu vakawanda kuti vadzoke kuna Chief Mutasa. Vachiti paya pakanga pambotaurwa namambo kuti tinoda kundoverifya nyaya ku Econet. Paya chief vakanga vagona. Zvaibatsira kusvika nhasi uno. Zvainyatsoujekesa. Zvaisunungura mufundisi kana kuti zvaimusunga. Kana aine mhosva unayo kana asina haana. Ipapo pega ndo panga paine nyaya. Ndo panga pasara. Ndingakoti nanhasi ndo pano pandiri kufunga ini pachangu kuti dai zvaibvira danho iroro raitorwa rekuti pandoonekwa kuEconet ndo kune information yese kuti vanhu ava vaitaurirana here, madetsi api uye vaitaura nezvei kuti pajeke, nekuti zvapari izvozvi zvimamirira pakaita pane mhute. Panokanganisa mufundisi kana vari kunyeperwa. Panokanganisa marriage yavo kana vari kunyeperwa, kana vari kutaurwa chokwadi. Marriage inongokanganiswa kana vari kunyeperwa kana vari kutaurwa chokwadi. Marriage inongodisturbeka. Ivo pachavo personally zvinovakanganisa kana vari kunyeperwa. Kana vari kutaurwa chokwadi, chiri chokwadi hazvivakanganisi nekuti vanenge vachiziva kuti ndakazviita. Saka sununguro chaiyo yekujekesa ipapapo iri kuEconet, danho riya raida kutorwa namambo Mutasa ranga rakatikoshera kwazvo danho iro riya. Kusaidi raCardwell Chiteka, kana ari kutaurawo chokwadi zveshuwa akaona munhu achiudzwa achirambirwa saizvozvo zvinomukanganisa futi. Munoziva munhu anenge akaona kudai mudzimai wake achipinda nemunhu mwomurambira, ukaona ndozviya zvimwe zvamunozonzwa kuti vasina kusimba vazviuraya kana kuti apara mhosva auraya munhu. Akatonyatsa kuita zvekuona. Saka kana chiri chokwadi chaicho chaakaona zvinomukanganisa. Uyewo kana akaita zvekuudzwa nevanhu but akasazoona munhu zvinowedzera futi kungomukanganisa. Saka nekumwe kutaura tiri kutaura kuti paingodiwa kuti kuEconet kudini kuendwe kuti vanhu vese ava vajekerwe, newewo neniwo tese tijekerwe panyaya ipi? Panyaya iyoyi. Right. Ini ndakazofonera Cardwell Chiteka mushure mezvese izvi. Ndikati alright, ko izvezvi kubva zvamabhadhara mari kune here zviri kuitika zvimwe zvamuri kufunga kuti izvi? Kati ano zviripo zvandiri kuzwa asi akangoramba nazvo, haana kudini, haana kutaura. Saka chimwe chandakazoita ndechekumukurudzira kuti please usarega kubhadhara maintenance, nekuti ipapapa akatozobonga afonerwa nemapurisa achitaura kuti kune dhoketi ratavhura here chiya, ndichazivi kuti rakazovhurwa here kana kuti harina. Pakanga paita kakunonoka ipapapa. Saka taichimusimbisa tichimukurudzira kuti bhadhara kuti zviite zvakanaka. Ndo mamiriro akaita nyaya yamukoma Cardwell Chiteka.
yatanga takakubatirai zuva ranhasi uno. Right, imwe nyaya yatinayo mazuva ano iri kupisa ndeya Brighton wekurwara mukomana wekenza uyu. Kune vasina kuiona, tsvagai vhidhiyo rakanzi Mutasa, munhu ari kuora ari mupenyu. Tsvagai vhidhiyo iroro. So ndati ndingodzoka neupdate zvakare, ndichitenda vose vakaisa ruoko rwavo pakubatsira Brighton. Ndichazoenda pamba pake zvakare ndichizotora vhidhiyo ndichitaura naye achikutendai ega, nekuti kune vamwe vakamutumira mushonga waari kushandisa izvezvi. Unfortunately pane ka distance kubva pamba pangu kusvika kumba kwa Brighton. Kubva kwatinoshandira isusu kusvika kumba kwa Brighton pane makilometers akati 1 day. Saka hatiendi nguva dzose, asi tikasvikako tichaita kuti munzwe Brighton achitaura. Kune vamwe vakasenda mari yekuti awane chikafu, vamwe vakamutumira mishonga yekuti abatsirike. Saka tichaenda ikoko tondokuudzai kuti zviri kufamba sei. Imwe nyaya, kune vakawanda vari kuzama kuda kundibata nekuda kwasekuru Manera. Anonzi Sekuru Manera, vaya vekugadzira murume waPrimrose sikarudzi ikareba vaya. Vazhinji ndofunga tinoiziva nyaya yaPrimrose, saka sekuru ivavo takavatsvaga. Mukatarisa nyaya dzaPrimrose dzese yekupedzisira yacho, handichazivi inhamba ani yakanzi murume wangu akandowedzera nhengo yake kuti irebe. Ndofunga zvekuma-part number 4 ikokoko ndopataitaura kuti tavaona, but vakaramba kubuda paTV. Ndaidisisa chaizvo kuti dai ndakataura navo pano pachivhitivhiti, muchivaona mega muchizvinzwira vachizvitaurira, but vakaramba kuuya paTV. So vazhinji vari kutaura navo, vari kutotaura navo kubudikidza nefoni yedu. Tinotoenda kwavari tosvika, zvakanakira kunobata network, totoita video call, munhu otaura nawo, nekuti nefoni yacho havana. Handiiti foni, handibudi paTV. Saka ndo zvavariwo sekuru ivavavo. Ndangokuzivisai kuitira kuti vane vari kutsvaga nevari kunetsa vaya, hapana nhamba dzasekuru avo. Munototibata tokusanganisai navo, that is kana muri kudini, kana muri kuvada. Ndisati ndabva panapa, regai ndikusiyirei nyaya yavamwe mai mozotibatsirirawo mucomment section kuti vangabatsirika sei mai ava vakufunga kuti zviri nane kufa. Vari kungotaura nhau yekufa ifa. Conversation yavo yese yatakaita navo unongozwa kuti munhu ari kungotaura zvekuda kufa. Saka tichavaunzira zvedu evangelist vamwe vakavolondia kuda kuvabatsira panapa necounseling. Tichauya kuzovabatsira panapa. Pana vamwe evangelist vachauya, vanonzi evangelist Fushai. Tichauya navo vachizovabatsira necounseling, but for the meantime toda kuti mumbonzwa nyaya yavo kuti yakamira sei, tisane tavabatsirawo isusu. Handitika musakanganwa kuti pano paUtindi TV tine zvirongwa zvakawanda zvatiri kuparura. Tiri kutaura nevari murudo, vari mudzimba, chirongwa chatinoti murudo, uye tiri kutaura nevaimbi, chirongwa chatinoti isusu hurukuro nevaimbi. Tiri kutaurazve nevafundisi vazodziwa vaMwari muchirongwa chatinoti hurukuro nevazodziwa. Saka tangoti tikuzivisei. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukovu. Zvichireva kuti kana washuwa nyaya hofu unokumhanya paUtindi TV. Takusiyai muchiteerera this audio, mozotibatsirirawo mai ava mucomment section. Fear not, sin not. Nyaya yangu yakadai. Inini ndiri mudzimai ane makore 42. Ndakange ndakawanikwa
kuwanikwa kwandakaita, that was 1999. Baba vevana vangu vakabuda 2018 mumba. Musha handina kuiziva, vakangoti ndakunotsvaga basa. Kwakaendwa ndokwakaendwa, nanhasi vachiri kungotsvagawo basa. Ndakasara nevana, ndakasiyirwa mwana mudiki musikana achienda grade R, ndoyamunoti ECD 1 here, handizivi kuZimbabwe, nekuti gore racho rakatevera ndopaakatanga kuita grade 1. Achitanga kuita grade 1 iyoyo ndopakasumuka baba vacho end of January. Saka rino gore rarechi7 vaenda. Kubva musi wavaenda havana musi wavakamboti vana makadini, havana musi wavakambotaudza vana. Ndakazama nepandinogona napo kuti ndiite get hold of him, ndakakundikana. Vaingoti vakangoziva nhamba dzedu wotobloka. Kuzosvika 2023 pakashayika baba vavo, ndopandakazopa kuziva kuti vane mukadzi nevana vaviri. Mukadzi ndopakazoenda kumusha ipapo achienda kuna muya baba, ndokutozikanwa kwaakaitwa. Vanotaura vemakuhwa vaivapo vakati akapa maintroduction kuvabereki vakachiti, zvamunoona ndenge ndisiri kuuya, mukadzi wamunoziva uya takasiyana takapedzerana. Pavanoti takasiyana takapedzerana, ini muromo wokuti nezvangu havachandidi, havana kuuburitsa. Nhumbi dzangu kutaura kuno kudziri mumba mavo, gupuro havana kundipa. Pandinoti inini ndichienda kuvabereki vangu kuti ndinoti ndipewo pekuti ndise musoro, vanotaura kuti wakaroorwa murume wako ngauye negupuro. So by the end ndini ndiri kusafa. Ndakangogarira gupuro remunhu anotaura kuti mukadzi mwana wenyu ndakamuramba. Nekuti paripo pane hanzvadzi yangu yakambotaura naye umwe musi akati tikukumbira mukadzi wako auye tigadzire makuva ababa. Akavadaira akati imi mamusi kuziva kuti hanzvadzi yenyu takasiyana, akandipa gupuro. Zvikanzi gupuro racho wakapuhwa ukapani, achibva abhuloka hanzvadzi dzangu. Gupuro haana kundipa. Musi waakabuda achienda achiti akuenda kunotsvaga basa, ndakadana sister yangu, ndikadana brother yake. Ndikati uyu munhu sezvo vaingositi vakaenda vanogona kuita ma7 months vasina, vodzoka vachifamba kuZimbabwe, vachidzoka kuno kuSouth Africa. Vaiti ndikuenda kubasa kuZimbabwe, vodzoka kuno kuSouth Africa, vodzoka vachifamba. Ndokazoti inini zviri kundinetsa nezvokuti ava baba vari kuramba vachida kungoenda kuZimbabwe. Hama dzacho uyai munzwe, nekuti ndakatoita sendanyumwa. Ndikati nekuti mangwana ndinozonzi ndini ndakavadzinga. Vakatobvunzwa nemunin'ina wacho, ko zvamuri kuenda mukoma madi magara panzvimbo machengeta vana muri pamwe chete? Vakati aiwa ini ndoda kuenda kuZimbabwe, ndoda kutsvagira basa kuZimbabwe. Kana ndatsvagira basa kuZimbabwe mhuri yangu inotevera. Zvakanaka. Ndokwakaendwa until now. Ndakazoramba ndichidzokera kuna baba munini. Baba munini, honai vana, ko mukoma ari kuti kudii? Baba munini vakasvika pakuti inini nyaya dzenyu handizipindire, zvinonetsa. Ndakati kana zvichibvira ndakuchipa imi gupuro, mondosvitsa kumukoma wenyu nekuti munomuona. Vakati kwete, ini handigashiri gupuro renyu, handirambiri mukoma mukadzi, tsvagai murume wenyu mumupe gupuro. Challenge yandinoita ndeyekuti munhu wokuti haadi kutombotaura nesu. Ini kuno ndine vana, kuti ndifambe kunopa munhu gupuro, ndini ndiri kuchengeta mwana. Like now nyaya yazondiwisa kuti nditsvakewo kuti pamwe ndinobetsereka, nekuti zvaizvozvi ndatova murwere wemapiritsi eBP. Nenyaya yekuti handina zororo mupfungwa dzangu, ndinogara ndakazvipishanisa kuti asi chii vana vangu vanotamba kuteerera baba vari vapenyu varipo vachifamba. Tinozosvika pakundirwadza ndechekuti baba ivavo, munin'ina uya wandakaendera uya wavo, ndikaenda vanoti handizivi kuna mukoma, hatitombozikana nenhamba dzavo. Asi nekuda kwaMwari akazoti aiwa regai tizvitaridze kuti aiwa uri kutambwa. Mumwe musi takazona vakaisana pastatus mukoma nemunin'ina. Handina kuvhunza. Mwana wangu mukomana mukuru akati ndakunovhunza, ndikati siyana nazvo, usavhunze. Chava kunetsa ndechekuti mwana wangu akuda kuenda grade 8. Inini mwana wangu handisi kuda kuti adzidze muno. Ndakatongomudzidzisa muno nekuti handina munhu wandinopa mwana wangu. Handina munhu wandopa mwana wangu wekuti ndichavimba nemwana kuti ndoti mwana chengetai. Nekuti panguva yandakasiyiwa nababa mwana wangu engari mudiki, chero mai vangu chaivo chaivo vakandisiya, havana kuda kundibvunza kuti mwana wangu uri kurarama sei, zvakaoma kudaro. Saka ndakabva ndangozviisolatawo mufamily, ndikangogara ndiri one, ndikangoti aiwazve munhu anokuda anomira newe panguva yekutambudzika. Sezvo ndakashaya munhu wakandimira neni panguva yekutambudzika, ndichachengeta vana vangu, ndichishingirira ndichivaka ruzevha rwangu, ndichiendesa vana vangu kupi? Kuchikoro. Now challenge iripo ndekuti ndatadza kuti ndivake musha kuti ndipedze. Apa mwana akuda kuenda form 1 kuti adzidze muno muSouth Africa, handisi kukwanisa mari dzacho maprivate school.
nyangwe ndogona kuti ndakwanisa private school iyoyo, asi mwana ana mapepa haanyori metric. Saka ndaishuvira kuti dai akwanisika aenda kuZimbabwe anonyora metric. Only solution ndeye boarding school. Inini boarding school yacho handisi kuikwanisa. Saka ndinorwadzwa kuti mwana wangu wozove chinyi, nekuti nhasi uno ndiri kutambura nenyaya yekuti mai vangu zvakuita sekuti pamwe zvakutofamba neropa zvezvokuti zvinhu zvinenge zviri mublood line, kuti mai vangu inini vakange vasina kunge vakavaka musha nababa vavo, vakatadza zvekuvaka pamusha pavanoti sezvo isusu vana taremerwa taigona kunotsveta vana vedu ipapo vachigara pamusha nani namai tichishanda, zvakatadzikana vanongogarawo muchirungu vachingoroja, zvakaoma kudaro. Saka inini izvo zvezvo ndakazviramba ndikati inini ndoda kuvakira vana vangu musha. Ende ndinosvika pakuti handizivi kuti pamwe ndakutongodawo kuti ndibetserwe, nekuti ndasvika palevel yekuti chero nhasi ndikafa ndiri kuda kupa hangu vana vangu kumawell wishers. Vana vanozokura chero ndikazofa vana vacho, kana vakafa zvanhasi ndikafa zvanhasi, mwana wangu musikana iyeye asina kupedza chikoro, handidi hama yerudzi rwokwangu kana yekurudzi rwokababa vacho inotora mwana wangu kuti inge ichichengeta. Ndinotsvaga hangu vanobetsera kuZimbabwe koko, kana akawanikwa maorganizations ari willing zvawo kuita take over, kuti aiwa tinokubetserai nemwana wenyu, nekuti ndinoona kunge ndiri kuzoruhuna futi life yemwana wangu kuti ndimupinze mumaoko evanhu. Of which ini kwandiri kwacho kuno zviri kundiremera zvekuti ndikwanise kunge ndichimuendesa kuboarding school ndiri ndega. Saka chimwe chazonyanya kundirwadza ndechokuti kune vamwe vanhu elder vasingazivi kuti tingati chivanhu kana kuti kuremekedzawo munhu. Baba vevana vangu vapenyu vanofamba vanoonana nemunin'ina wavo yeye, munin'ina wavo wosvika pakundotora mwana wangu inini mukomana mukuru, vaakudiscasa maissues about mwana, kuti muri kufungei nemwana makagara naye, mwana akuda kuenda form 1. Pese apa vaimuona vengu vasingambobvunzi. Nhasi unondopa kubvunza kuti muri kufungei nemwana, muri kumugarisa, muri kufungei, nekuti ndiri kuzama kutsvaga nzvimbo yekuti ndiendese kupi kuchikoro chemahara kuno ndiri kutochishaiwa. Ende marizini andiri kupiwa unoona kuti zvinotoita sekuti zvine mhepo, kuti mwana wenyu marizauti ainawo anenge efeki, kuchikoro kwaaienda chikoro hachina kurejestwa, zvekuti chakazokonifemiwa chikoro chaaienda chakarejestwa iprivate school, vakazondipa excuse yekuti pano pazara. After ivo vabvunza kuti munofanira kuendesa mwana kuboarding, anoenda kuboarding nemari yani, akusi kurwadzisa futi here pamusoro pazvo, akusi kurwadzisa here elder. I am down spiritually, I am down, ende ndiri kuzesa kuti ndinosiya mwana wangu ari mudiki. Ndovimba pamwe ndichabatsirikawo, ndatenda hangu. Chekutanga mama, ndisati ndakubvunzai mubvunzo wangu wandinawo, ndine mubvunzo wandinawo. Ndodawo mbokuti imimi mumaindi mwenyu ngamurabhe zvibve zvachose zviri kubuda pamuromo wenyu, zvekutoona mwafa mwasiya mwana ari ega, nokuti muchiri mudiki hamusati mwazera rekutaura zvekuti ndofa ndosiya mwana wangu ndozodai. No, izvozvo ndoda kukuudzai ndisikatendereri kuti pfungwa idzodzo inzira dzasatani, istrategy yasatani, ende mukaramba muchizvitaura zvinogena mwamuri, zvinopedzisira zvaitika, nokuti muromo Mwari akasika munhu ndobva amupa muromo une simba. Musaite noise afana hatitika. Mwari akasika munhu ndobva amupa muromo wenyu une simba. Mukagona kupractiza kuramba muchingotaura mazuva ese kuti I shall not die, I shall not die, handifi ndichararama. Zvese izvozvo mukazvitaura izvozvo, mwana wangu achaita doctor, uyu achaita chakati, uyu achaita chakati, maizviziva here kuti zvinoshanda? Nhasi uno tiri busy kudzinga madhimoni muhama dzedu, kana even kumachechi uko, evana vakakeswa nevabereki, ingoti zikumbwa zimusoro kutodza bambo, iwo haurorwi, iri harirorwi bairi, iri haritombo iti chinhu bairi. Vanhu vabereki vedu vekare havasaizviziva kuti zviri very dangerous izvo zviya. Mwana anotongotaurwa kunzi uyu ndipresident, uyu ndilawyer, uyu ndimufundisi, uyu ndichakati, zvamunoshuvirawo, zvamunongozwa kudawo kuti zvakangonaka pamwana. Pamwe pacho momubvunza ukaonoti ari kurasika, momupawo zvakanaka zvekuti ashuvire kuita muromo. Pese pandiri kutaura apa ndiri kungoda kuzama kuti muromo wenyu uri kubudisa zviri mumaindi.
mind yenyu ndoinoda kushandurwa according to Romans chapter 12 verse 2 iwe inoti tisaenzaniswa nenyika ino asi tishandurwe murangariro wedu uvandudzwe kuti tidze tizive kuda kwaMwari chaiko chaiko. So ndichazonyatsa kukubatsirai tapedza kunyatsonzwa nyaya yenyu. Ndine mubvunzo wekuti vana venyu avo vanganiko? Ndangonzwa muti muchiti pane musikana akasiyiwa ari ECD. Asi muconversation mama kuti vana vangu vakura, vana vangu. Mune vana vangani? Vana vangu vaviri. Mukomana handichamuverengi zvangu nekuti wakura. Mukomana wangu ane 25 years. Ndakapinda marriage ndiri mwana mudiki, mukada kucalculate I think ndakamita ndine 17 years there. Saka mukomana handisi kunyanya kumuisapo zvakanyanya, ndosaka ndaiti ndikavaka hangu musha ndonhaka yake achasara nayo, nekuti vana vanofungawo zvavo. Uyu musikana uyu ndari kunyanya kundipa BP yakanyanyisisa zvakanyanyisisa, nekuti ipapa pandikatoita zvekutamba ndogona kutozongomuendesa ngokuti hangagarewo nevanhu, nekuti zvamuri kutaura izvozvo zvokuti kukesewa ndinotenderana nemi, nekuti inini makuriro angu waimanzwa ndichiti handidi kupa munhu mwana wangu. Elda ndiri mwana aigona kuchikoro, zvekuti ndikada kuti ndidzokere makuriro andakaita ndotarisa kuti mwana wangu zvino ndichibatei zvakanyanya. Ndakakura ndichichengetwa nasekuru, baba akabereka mai vangu. Ini ndaiziva kuti mhosva yemunhu wese pamba ndeyangu. Chero munhu akaita chaakaita shamhu dzainodonhera kuindiri. Saka zvinhu zvinova nekundishungurudza zvakanyanyisisa. Ndinotenda Elda nedzidziso yenyu yamuri kundipa. Wagomana uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yashata, Utindi TV yaba kanjanda, uyai kani muone Elda kanjanda waya waita mukurumbira neUtindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa, wasina vana vavakuwana, wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni. Utende baba, nesuo tasimuka tarirai.